Makadii gogo? Tofara zvangu, makadii? Tesa maoko. Mazuva anga awanda kana Aiwa, chokwadi, aiwa, ichokwadi, mazuva anga awanda. Riri sei zvaro basa? Aiwa, basa redu tinoti riri nani. Vazukuru vari sei? Vazukuru vanotamba zvavo. Handi vari kuuya kutraining, vari kuuya here? Vari kuuya kutraining, vakatanga kuuya kutraining, asi mafambiro acho ndo ari Ndo ari kuenda achitinetsei. Mazuva ano kunodiwa tsamba ka. Kunodiwa tsamba, zvekufambisa, zvekuvhara mhino. Saka kufamba kwavo kuri kubva kwatinetsei, asi vamwe vanouya zvavo. Havanouya. Vane vakabatikanawo havauyi. Iyo nyaya yekuvhara mhuno yamuchataura iyi, vasina kuroora vari panguva yakaoma. Musikana haachaoneka kakwa. Akungooneka apa zvino. Ichokwadi, uchanyatsoziva kuti ane muromo here kana kuti haana, hauchazvioni. Mino yacho haichaoneka, angowo maziso. Angowo maziso. Saka mazuva ano kudanana ndofunga kwakushoma. Kuri kunetsa kana vamwe vacho vanoda zvemicheno patimu yatiri kutaura yevasikana iyi, vanoda zvekuisa malipstick aya. Amakambani acho anzi anoita malipstick akutobhuroka. Akutobhuroka nekuti vanotenga, kunyange ukaisa lipstick yacho haichaonekwa nekuti inoda kuti ukaizora yoonekwa. Zvino nekuvhara muromo haina chaichashanda. Handitika. Pane zvinoitika muupenyu hwemunhu zvinoita kuti murume nemukadzi, titangire ipapo, vasafarirana maererano necommunication inenge ichiitikawo mudzimba imomo. Zvikuru sei unoona kuti varume tine dambudziko rekuti mukadzi ndikada kumubata anogona kungotaura kuti ndiri kunzwa musoro, ndikada kumubata anogona kuti nhasi ndakaneta, ndikada kuti ndimubate anongonzwa kusvotekana neni. So kana ndasvika kumba, asi kana ndisati ndasvika kumba ndiye anondifonera kuti uri kupi, uri kuitei, kwasviba. Asi ndikangosvika kumba akutanga kusvotwa neni, anongoita chifinhu. So chii chinokonzera kuti munhukadzi wandakada ndikazvinyengera ndega akandida akandiona anonzwa kunenge kundisema? Ya, ndinoti makadii zvenyu Zimbabwe, makadii vatariri, vana vari kunze kwenyika, vari mukati menyika ino. Ndinoti kwaziwai kusangana zvakare naMbuya Mavhu pachirongwa Nhaurwa yamuri kutaura. Chokwadi mukoma Tapfuma nei yakaoma, ndekuti mweya iwoyo unonzi mweya wechifinho. Chinonzi chifinho, mweya wechifinho unowanikwa pavanakomana, pavanasikana vanenge vakakumbirirwa kumhepo dzengozi dzakaparwa mukati memusha nevakuru vakudhara. Saka yochiita nhakamusiyiranwa mumisha imomo kuti imba yekwabamunini ndo yambenge ine mwana iyeye akazofa, saka iko zvino izvi jana raakwabamukuru, mwana iyeye ndiye wokumbirirwa zvaari mwanasikana kana kuti ari mwanakomana, zvichienderana kuti mumusha makafiwa nemunhurume anenge akudiwo mukadzi, zvichienderana kuti mumusha makafiwa nemunhukadzi anenge akudiwo murume. Saka vakuru vanotora vana ivavo vonovadeketerera kumhepo iye yengozi kuti uiwe uyu ndiye amukadzi wako wauchagara naye upenyu hwako hwese, uyuzve ndiye amurume wako wauchagara naye zveupenyu hwako hwese. Saka vana vanzarwo zvaakupa dambudziko rokuti mwana uye anozonosvika pakunokura, kunokura nekukura, ona kuroorwa kwake kuri kunetsa, kudiwa kwacho kuri kunetsa. Zvinototangira pakutodiwa, sekuru. Pakudiwa ipapo mwana anenge achitotambura kuti awane anomuda. Kana akangowana anomuda, pamwe anogona kungoti akangorara naye kamwe chete, mukomana uyu haachatozikanwi kuti afamba sei, haachatodi kana kunzwa nezvemusikana. Akutomudambura pafoni, "Ko uri kupi?" Haachatodi kunzwa nezvazvo. Chadzinga mukomana uyu chii? Chadzinga mukomana mweya uya manje wengozi iya yemunhurume inenge yakuita yakadeketerwa jealous. pari. Yatoita jealous kuti aikazve ko uya akuuya kuzokupfimba, indiri murume wako wawakapuwa. Saka mweya iwoyo unobva wadzinga murume pamwanasikana. Mwanasikana anokura kusvika ku50 years asina kuroorwa, ozongofunga kuti zviri nani munhu wandangowana uyu angondibata zvangu, ndiite pamwiri, ndingoitawo mwana wangu, ndingofa ndichinziwo vakazoitawo vana vavo, kuroorwa pasina. Kuvanakomana futi ndizvozvo, mweya wechifinho iwoyo. Saka kune munhu ane zenga anopinda mumba nawo mweya iwoyo, waona mukana wekuti wabatsirwa, zvatonhora, mweya uye wadzingirwa musango, mwana anotoroorwa. Kana waroorwa, mweya uya unoita uchiti kana ukange wagara musango imomo unoita uchitodzoka pauri apa. Saka kana uchinge wadzoka iwe wamba manje, wamba kudaro, ndopaunoti wafonerwa nemurume wako, shuwa muri kuwirirana, ndamufonerawo, tiri kuwirirana, iye haapo, ini hati ndiri kwandiri, tiri kuwirirana. Azongosvika murume kuchandibata kudai, handichadi, ndagarwa nemweya uya manje. Mweya iwoyo tinoti mweya wechifinho. Chifinho kureva kuti mweya wakatozara mumuviri mangu mese, mweya unenge wazara mwanasikana. Saka murume anenge akushaya kunzwisisa kuti ko ndiye munhu andifonera, ndiye munhu anditsvaga, ndiyezve munhu wandakada, ndiye munhu ari mumba, ndiye munhu wandiri kuchengeta, ndiye munhu zve wandiri kuti mai vemhuri. Ko zvino chaanoda chese ndinomuitira, ko zvino kana akuramba kubatwa neni Asi pane vamwe here baba vari papi? Eh, pfungwa dzinouya sure. Pfungwa dzinouya. Saka varume vazhinji vanokurumidza kufungira kuti ndofunga mai vaita boyfriend yavanakira kupfuura ini. Oho. Ini pamwe ndine zvandiri kuvatadzira. Zvavasiri kugona kundibudira pachena kuti baba zvamunoona zvakadai inini hamusi kunyatsondirova zvakakwana. Baba vakutotanga kufunga nyaya dzakasiyana siyana. Vakuda kuona foni yamai kuti ine Ehe, vakutotanga kuvhura foni voona kufoni hakuna chinhu. Vozvitsvaga chaizvo voona hapana chiripo. Saka kune vanenge vachiita zvechirungu vanogona kuona sekuti mumba medu mapinda dambudziko kuti mukadzi haachandidi. Kune vanenge vachiita zvechivanhu wanotarisa vakaona kuti no zviri nani timbonozvitsvagawo kwevamwe tinzwe kuti tikambonotsvagawo kubatsirwa nevanovheneka vaone kuti mweya wapinda mumba medu mweyai. Murume ndopaanotangira kuzoziva kuti woo ndakaroora mukadzi wemunhu wemunhu iri ngozi yakarevererwa mukati medzinza kunzi igare apa tisati kumberi anenge achiziva here kuti ini ndakapuhwa kungozi kuti ndive mukadzi wengozi? Vana ava havatombozivi sekuru, zvazvinoita ndezvekuti pamwe baba vemwana uyu vari kubasa, mumusha magarwa matare, vana vanogara namai kumusha, baba vari kutaundi kubasa. Bamukuru vauya pamusha voti mai mainini ndipei vana vari kudiwa mhuri yese tine vanhu vari kutibatsira muno musha mune mhepo yakati saka tiri kuda vana asi imi hamusi kutenderwa kuuya ikoko ndezvedu nemhuri yedu. Oh, eh, zvinodaro vanodaro. Saka iwewo kuti urambe nevana vevaridzi hazvigoni. Uchavaperekera vana. Vana vaendeswa ikoko ndovaakunorevererwa mhepo dzengozi dziya dzaakunokumbirwa kuti aiwa nekuti musha mune muchifiwa. Saka kudzivirira kufa uye anenge achiuraya maringe nekuti ari kuda mukadzi wake. Akafa panguva yekuti agone kunoroora. Auraiwa zvenemi mumusha imomo. Saka vanozokumbirira mhepo iya yemurume uya kuti uyu ndiye mukadzi wako watakupa kuti ugare naye. Mweya wandiri kutaura nezvawo sekuru unonzi mweya womugariri. Mweya wevaranda vanouya mumusha vari vashandi voshanda. Kana ashanda kudaro vanhu vanenge vachishandirwa vaya vanozomuuraya. Vakomana vachifudza mombe, anofudza makwai, anofudza mbudzi, anochengeta pamusha, anorima, anosakura, anokutarisira kuchengetera musha. Munhu iyeye anozourayiwa nemi pamusha apa. Afa kudaro ani pamwe anenge akuda kutoroora, pamwe anga aine musikana wake wangaifambidzana naye. Ovigwa mumusha menyu zveimomo. Mamuviga mumusha make mweya iwoyo unozonomuka zvino. Wakuti ndiisei kumusha kwangu. Ndinoda hembe dzangu, ndinoda zvunhu zvangu, ndinoda mari yangu yamakamati muchandipa. Mweya uyu wakutodhimanda. Saka mweya kana wadhimanda ukasapuwa wakuuraya. Ukatanga kuuraya vanhu vakutanga kufunga kuti zviri nani timupe mukadzi kana anga ari murume. Akuchipuhwa mwanasikana asati amboroorwa. Mwanasikana iye ndiye anorevererwa kumhepo yemunhu. Arevererwa mwanasikana haasi kuziva nekuti anenge ari mudiki. Asiri kuziva kudaro mukunokura kwaanoita anotozviona kuti kudiwa nevarume kuri kutonetsa. Nyangwe ndakanaka zvinengei, nyangwe ndakageza zvinengei, nyangwe ndakachena zvinenge, nyangwe zvika anoto achiti I'm available. Yeah. Hazvibudi, haudiwi. Akuda iyeye akangoda kukubata zvikada ndokutotanga nekupedzisira kubatwa ruoko. Tichiri pakureverera pamamuchitaura paya, zvinoita here kuti munhu arevererwe iye asipo? Vamwe hatisi kubvakacha tichienda kumamisha kwatakazvarirwa, vanoshereketa variko. Zvinoita here kuti munhu nyange asina kumbosangana vana vake nevana baba mukuru kana Zvinoitika izvozvo. Okay, Nekuti ndada kuti ehe, chinoshanda sekuru izita remunhu. Mumusha vanhu vakaziva kuti ini ndinonzi Mavhu, vanotoziva kuti Mavhu mupenyu ka uyu. Ari kutofamba ka Mavhu asati aroorwa. Saka ngatiisei murume uyu kuna Mavhu. Mavhu ari muimba yekwabamukuru yechidiki. Bamukuru pamwe musha une barika, bamukuru nabamnini. Isusu ngatichiti imba yekwabamukuru ndo yakumbopindawo munhu uyu nekuti kwedu uku aiwa takambotsveta akafa. Saka next takuendawo kwabamukuru. Saka kwabamukuru kukafiwa futi next takudzokazve kwabamnini. Dambudziko irori sekuru iri rinotoitika kuti nyangwe uri kwauri nyangwe uri kuLondon Nyangwe uri kunyika ipi zvayo yaungafungidzira kuti wakahwanda, asi wakabva kumba, mweya iwo unokuteera. Ko kana ndichinamata? Sekuru, nyangwe uchinamata, chinoitika ndechekuti dzinza rako rine mutupo waunoera, rinodavira zvese panguva yaunodaidzwa. Unosvika ipapo. Mweya wokunzi kunamatirwa unotozonamatirwa, asi vatokumbirira ava ndovadairwa nekuti ndovane dzinza newe. Hoo saka vanotodzinga madhimoni vari kutodzinga nokuti zvinhu zvakatodairirwa. Zvakatodavirirwa hongu kuzvi ikoko kunongonzi kusudurutsa. Kusudurutsa chonomira apo tadzinga imbwa putseki putseki yanomira apo asi ichadzoka painoziva ichigara. Eh, Manyatsopanzwisisa ipapo. Saka kungosudurutsa mhaka zvisiri kupera nekuti nhaurwa yatiri kutaura nezvayesekuru yatambudza vana. Oh. E, yatambudza vanasikana mwanasikana atambura nenhauirwa iyoyi vanakomana vatambura nenhaurwa iyoyi zvekuti vana vakange vadeketererwa ivavo kuroorwa kwavo kunonetsa kunonetsa ngatidzokerei panyaya yekuti asvika pazera rekuroorwa tombosiya vachiri kukura nekuti haasati akufunga zvemba asi munhu atoone makore amuri kutaura akuma 20 something ikoko akuma 30s kuma mid 30s akuma 40 munhu akadaro akaiswa chimunhu kana chimurume kune zvekunamata vanoti spiritual husband angazive sei kuti inini ndine spiritual husband kana ndine spiritual wife? Zvazvinoita sekuru mwanakomana achikura totangira kumwanakomana ane mawet dreams aanotanga kusangana nawo kuratidza kuti ndakura. Mawet dreams kazhinji anotanga mwana ari kuma 16, 17, 18 ku 19 eh, zvinenge zvazvishoma nekuti hazvifaniri kuramba zvichidzokorodza mawet dreams kazhinji kacho anogona kungova anofanira kurova katatu kumwanakomana isaini yekuratidza kuti ndakura mawet dreams iwai ari very normal kuvanhu vechirume Zvinotaridza kuti mwana akanga aita izvozvo next ukaita musikana ukarara naye anoita pamuviri kureva kuti waamunhu akuverengwa kunana baba kumwanakomana zvadaro saka akazoona apfuura 20 years mawet dreams achiramba achiuya haasisiri normal hazvichatenderwi pachivanhu chedu nekuti tambotaura kuti zvinofanira kunge yakatatu ndofunga imi semunhu murume munotozviziva eh, ehe iyi saini yekuti inofanira kungoti iratidze kuti mwana akura zvogumira papi ipapo hazvichadi kuramba zvichidzokorodza kubva pa20 years kutaura chokwadi sekuru kusvika ku30 years ukaona mwana achisangana nemawet dreams iwayo e pachirungu vanogona kuzvitora saizvozvo asi taakuti kwete Vana ngavatoziva kubva nhasi kuti sandizvo. Kunyange asati aroora. Kunyange asati aroora. Chero akasvika 30 years. Yes. Pakati apa hazvifaniri ku. Hazvifaniri kutodaro. Zvikangokupa saini yekatatu chete, katatu, 1, 2, 3 uchiita mawet dreams ako uri mukomana, zviri kureva kuti mbeu yako yasimba zvekuti ukasangana nemusikana unomumitisa, unomupa pamuviri. Asi kana zvakazopfuuridza katatu kandiri kutaura aka sekuru, zvakureva kuti mwana uyu ari kutoshandiswa nemhepo yakakumbirirwa muzita rake. Apa yaa yechikadzi manje. Yaa yechikadzi yaakuchirota achirara nayo. Saka mwana uyu anosvika kuma 30 years anotoona kuti marelationship ake ese ari kusangana nawo ari kuuya achidambuka, ari kuuya achienda, vasikana vanouya vomuda iye wotovadawo, asi kungonofambidzana mazuva mairi matatu zvabva zvatopera. Iye ndiye anotoramba, haasi iye anoramba. Kana iye kungosviba mwoyo, iye ari iye ambomupfimba musikana, obva azongosviba mwoyo nezvake futi nekuda kwemukadzi waakatopuwa uyu. Mukadzi ari paari anenge aane shanje dzekuti ko iwe unogozoda uyu zvesei ini wakapuhwa ini saka patiwo nebarika kudhara oh. Saka barika harizodiwi pakuti mukadzi waakakumbirirwa haasi kutoda ubarika. Ari kuti ndewangu chete. Ari kuti ndewangu chete. Saka uyu mukadzi wekumhepo yechikwambo yaa mhepo yengozi. Saka mukadzi wenyama asina door apa haachakwanisi kusvika apa. Anokundwa. Anokundwa. Anokundwa nemhepo. Eh. Ndiwo varume wekuti kana akazongoti ndamitisa mukadzi kuti auye kwaari kunonetsa, unoti ndochengeta mwana uriko ikoko, handisati ndakuda kuroora. Kana kuti anomupa mumwe murume. Handisati ndakuda kuroora kana kuti mwana wacho wawakaita haasi wangu, inini handisati ndakuzvarisa. Ehe, achiramba izvozvo. Remote iri Remote kushanda. iya iri kushanda, zviri kubikana. Saka izvozvo izvo zvinopa kuti mwana komana anotozopepuka pamwe ku40 akusekwa nevamwe, vakaona vamwe vakeisi varoora, iye haasati. Ndopaanotanga kuzopepuka kuti ha, chimbori chii? Saka mukutamba vanoudzana shamwari ta izvi zvinenge zvisiri normal, wadii wambodai unobatsirwawo, pane vanobatsira, pane vanonamatira, imbononamatirwa unzwe kuti mweya uri kudariso chii. Ndo pakuzotanga kuzvizivira paanoita. Paatangira kuzvizivira ipapo, belief yake inogona kutomurambira, inogona kutomurambira kuti ndiri right, zvandataurirwa apa zvinhu zvingori normal, zvinoitika, ini handisati ndakuda kuroora, zviri normal. Ndine maplans angu. Yes, kana kuti ndiri pachikoro, handisati ndapedza chikoro. Nekuda kwekuti mweya waakatodeketererwa unotopikisana naamubatsira. Unopikisana naamubatsira kuti azvanditaurira andinyepera, indiri right, zvinhu zvangu zvese zviri right. Unochizviona zvitori normal, but zvisiri. Ndakafunda ini. Ehe. Saka 45 years, 50 years ndopaunozotanga kuchiona wega kuti ah, kana ndozozvara mwana iti 50 anochengetwa nani? Pamwe basa rinobva rapera. Rapera. Iwe wacho wakutochembera. Saka zvino mwana wauchazvara anenge akukuti isekuru. Achada kutorwa kuchikoro newe. Aiwa, akuti ndisekuru. Apa iwe ndiwe baba wacho. It's not my dad. Zvinokurwadza manje, mazviona, kuti mwana anonditi sekuru, ini ndiri baba wake. Saka izvozvo zvine plus chimiro cheubaba chinenge chatosuduruka, chatosuduruka nekuti matoenda kustage yana sekuru manje. Zvino kusvika kuusekuru usati waita mwana, dambudziko iroro riri kukonzereswa nekuti mwana akura sekuru anozova nesarudzo yake kundoda kunamata. Wapinda muchinamato apa wakatorevererwa kare, saka unozviona sekunge zviri normal kuti no, ndiri kunamata, ndichada kuroora mukadzi wangu, ndachichata kana kuti muroora munzira dzakanaka, asi hausi kuziva kuti already wakatoroodzwa kare, wakatorooreswa kudaro. Saka kuti uchizonamata kudaro unozviona sekunge mwana ane tsika neunhu kuchinamato, zvokuti uri mwana asingadi zvevasikana, uri mwana asingadi zvekutamba nevasikana kana kuroora kwacho. Zvinozosvika pakuti unozozviona wega kuti kana muchechi maelders vanopedzisira kuona kuti panenge paita dambudziko, ngatinamatirei vasiri kuroora. Vanotonamatirwawo kumachechi ikoko kuti vasiri kuroora ngavanamatirwe, wari kunonokawo kuroorwa ngavanamatirwe. Asi vanamatirwa kudaro, mweya inobuda ipapo inenge iri mweya iyoyi yatiri kutaura inobuda iyi. Mweya iyoyi yabuda yakaiswa kare iyoyi, kuti vazokwanisa kuibvisa haibvisiki. Haa sekuru, haibvisiki. Ndo zvamuri kuona kuti kunamata, ehe, ndo zvamuri kuona kuti kunamata kwatenderedza vanhu musoro kusvika pakuti vanhu havachazivi kuti chakanaka chacho ndechipi. Vanhu zve vakauya zvekuchivanhu nemunhaurwa yemweya iyoyi kuti vabviswe, zvinodazve vanhu vane matare anoona mhepo yacho kuti iripo. Unogona kusvika pane munhu Pane, unogona kusvika pane munhu asingatoioni mhepo iyi, zvichireva kuti munhu wawasvikira iyeye aita mudiki kumhepo iyi, mhepo iyi yaita huru zvekuzviviga kuti iwe usaione. Saka zvinoda kuti munhu aona dambudziko iroro ndiye anokwanisa kurirapa. Mhepo yaona dambudziko iroro ndo mhepo inokwanisa futi kubvisa dambudziko ripi? Iroro. Hakuna kuti ndini ndaona dambudziko iri, mhepo iyi yakunorapwa nemunhu asina kuriona dambudziko, haibvi, nekuti mhepo idzi dzine machallenges. Kuti mhepo yemweya womuranda iyoyi, ukaendawo kumunhu anonzi anorapa aine mhepo diki kumhepo iyo, haikwanisi kuibvisa. Ukaenda kumunhu ane mhepo huru kumhepo iyoyo, iri nyore kubva. Manyatsonzwisisa? Ndapanzwisisa ipapo. Saka ipapapa pari kushanda nhaurwa yekuti Vanhu vari kuzoenda kumhepo diki, kumhepo idzodzo zvobva zvashaya basa, zvobva zvashaya basa. Anobatsirwa hapana, anobatsirwa hapana. Ngatidzokerei kumwanasikana apa. Tatsanangura nyaya, matsanangura nyaya yemwanakomana ka, zvaanosangana nazvo kana paine mhepo. Kana ari musikana angazive sei kuti zviri kuitika muupenyu hwangu izvi, ndinofunga pane mhepo chete iri kunditeera? Ya, e, tinoti isusu mhepo sekuru, mhepo dzengozi, mhepo dzevaranda idzodzi. Zvinhu izvi zvinenge zvakaitwa mumadzinza nana sekuru nana tateguru nekuda kwekuti vakava vaine pfuma dzakawanda. Vamwe vatisina kuona. Vamwe vatisina kutomboona nekuti vaichengeterwa pfuma. Vamwe vakatozviita nekutoona chaiko, vachitoona zvichitoitika vana vatokura. Vamwe vakatozviita nekungoteera zvakamboitwa nevakuru. Saka mweya iwoyu kazhinji kumwanasikana, mwanasikana kazhinji kacho vazhinji zhinji vanotanga kuteera nema 12 years. Kuti mwana anzi akura anotanga kuteera at 12 years. Saka mumwe anoteera ne 14, mumwe anoteera ne 16, mumwe anoteera ne 20, mumwe anoteera kuma 22, mumwe anoteera kuma 23. Zvichienderana nemusana wamai vako. Asi zvazvinoita ndezvekuti mwana asati atomboteera anotoona achirota achirara nemunhurume pabonde. Mwana asati ateera kumazuva ake zvinopa kuti ropa rake ripise, ripisire kuda murume. Haafaniri kunge aine ropa rinopisira kuti asangane nemurume nekuti haasati ateera kuma zai rake harisati raumbwa zvekuti rinzi raakuputika kuti mwana azonzi ropa rake raakudziya. Unoona kuti mwana iye anenge akutorota achisangana nemunhurume kuhope at 9 years. Kubva pa 9 years ipapo kusvika ku 30 years mwana achitosangana dambudziko iroro. E, vamwe vana vanonyara kuzviudza mai vake chaivo kuti mai ndiri kurota ndisangana nemunhu wechirume kuhope. Vanoona sekunge chinhu chisingatauriki kumbereki. Mwana uyu anogara nazvo kusvika asvika 23 years zvichingoitika, kusvikira azoudza shamwari yake. Shamwari, muushamwari ndiwo munonyanya kubuda nhau dzakawanda. Audza shamwari, shamwari inokwanisa kumuonesa kuti ah, tadii tambonamatirwa kuchechi, tadii tamboenda pamaporofita, tadii tamboenda kumasvikiro. E, vanhu ava vakafamba nzira idzi dzese vane nhaurwa dzavanosangana nadzo dzinosanganisira nhaurwa iyo yaanenge achisangana nayo. Kana achinge asina kusangana nenhaurwa iyi mwana uyu, tinoti isu anenge asina kusangana nemunhu amuonera chokwadi chiri kumutambudza chaaita kuti afambe. Akasangana nemunhu amuonera chokwadi ichi, mwana iyeye anoti ndibvisirei dambudziko iri. Dambudziko iroro kana richinge rabviswa, mwana uyu kazhinji anozviona nekudanana nevakomana vachiuya vachienda. Ehe. Mwanasikana anogona kuita vakomana 20, 30 asi haana wainaye. Asi ari kuverenga vakapfuura nepaari asi asina kana mumwe chete waari kudanana naye. Wari kuuya vachidzingwa nemurume uya uyu akakumbirirwa uyu. Ndiye anenge akudzinga varume venyama ava kuti vasagare paari nekuti anenge achitori mukadzi wemunhu. Saka zvadaro mwana uyu anosvika pakuona kuti inini ndakutochembera nekuti vanasikana tinokasika kukura. Saka mwanasikana achikasira kukura ukasvika pa 30 years usati watarisira kuti uri kuda kuroorwa, kana ari kuda kukuroora wacho aripo, mwanasikana akutotanga kufunga nezvazvo kuti ko chiri kumbokonzeresa chii, nekuti anenge akutoona kuti vamwe vake vaitamba navo vatotanga kuenda. Mukuenda ikoko iye anozopedzisira kuti ndini ndega ndasara. Mukusara ikoko anozoona 35 years haasati aroorwa, 36, 37, 38 haasati aroorwa. Kotogona kune kuchive varume vakanaka zvekuti vane mari vanokwanisa kutomuroora vanenge achitovimba navo, iye haachatoroorwi. Anongosviba. Vanasikana ivava sekuru, ndine chokwadi chekuti vanasikana ivavo vane nhamo hombe hombe yekuti Zimbabwe ngarisimudze musoro risvinure, nekuti once mwana uyu akatanga kurota achirara nemurume at 9 years, once azofunga kuroorwa nemurume wenyama ngaatarisire kuti ari kusangana nemukadzi asiri mhandara. Zvinotoitika kuti chikwambo chiya Ichokwadi. chinobvisa Ichokwadi. umhandara. Ichokwadi sekuru. Ndikuti ukazoroorwa nemurume Murume anotarisira kusangana nemwanasikana akasvika nekuti wati uri mhandara usati watomboroorwa hausati wasanganazve nemurume. Ini ndakazvichengeta. Chiri chokwadi eh, kana kutorambirwa izvozvo. Eh, eh. Saka izvozvo izvo zviri kupa kuti vanasikana vazorambwa nevarume. Ndekuti unenge wamuti ndiri mhandara achizonokuona hausisiri mhandara. Nhaurwa inenge iripo ndeyekuti ari kurota achirara nemurume waasingazivi. Varume ava vanouya nemhando dzakasiyana siyana, vagouya nezviso zvakasiyana siyana asi vari varume vari kutokuda kuhope iwe uchivadawo nekuti wakarevererwa kuti ude murume wawakatopuwa kare. Saka zviso zvinotouya zvakasiyana siyana iwe uchirara navo vese. Saka mukuzonoroorwa zvino unowanikwa usi mhandara. Iwe zvichakunetsa kuti ko why? Aya anga ari madreams ka eh, ekungorota ndichirara nemurume wandisiri kuona wandisinaye. Asi unofuma wakatota. Eh. Mwana iye andofuma akatota. Urume hwese anotohuona. Ukadzi hwese anotohuona. Vanotota. Saka mwana iye kana atota zviri pachena kasekuru. Kuti chikombo chiri pabasa. Chiri pabasa. Saka vana ivava kutaura chokwadi anenge akatoneta sekuru zvekutopera simba kutongonzwa kuti akatoneta nyama dzake hadzisi kutomufambira zvakanaka. Plus iye ega kumadreams ake achirota kudaro zvinenge zvakutomupa madreams ane madzikirira okay. Ane kurota hope dzinotyisa. Hope idzi dzinotosanganisira zvinotyisa zvega kana kuchema kuhope akarara akuedza kuti azvibatsire azvinunure oscreamer opepuka. Ihope dzinotyisa idzodzo dziri kukonzereswa nemweya wakatorererwa paari. Mweya unogona kuuya uchiita kunge nyoka futi. Mweya wesekuru unogona kutouya senyoka, mweya unotokuendesa kumakuva, mweya unotogona kutokupa zvekudya nyama chaiyo uchitodya. Nekuda kwezvi nekuti mhepo yawakarevererwa yakaipa. Saka mhepo yakaipa iya inenge yakunodaidzanawo oh. nezvimwewo zvakaipawo. Eh. Muri kuona manje. Zvakaipa zvinopedzisira zvaungana pauri nekuda kwemweya iwoyo unonokukuzawo zvakaipa chete uchiisa pauri. Saka mwana iye anenge ari panguva yakaoma. Vana ivavo vatori panguva yakaoma. Ngatiti hameno zvangoitika wakwanisa kupfuura pastage yekuti muroorane mobva manochata maamumba asi mweya uya uripo. E, mhando idzodzo zvechokwadi unogona kuita mhanza yekuti pane akudzingira mweya iwoyo wasvika pakutoroorwa. Waroorwa kudaro kazhinji kacho unogona kuita mwana mumwe chete. Waita mwana mumwe chete dambudziko riya rinotanga futi. Ndekuti zvinozoitika manje ipapo nekuti kana wanga wagara uchirota uchirara nemurume kuhope asiri wako wachizoroorwa murume uya anongoramba achiuya ka nekuti ndiwo paakanzi agara. Murume wenyama wari kudawo bonde. Muri kuzviona? Pakaoma sekuru. Ehe, uyu akabvisawo pfuma akudawo bonde, eh. akudawo mburufazi yake. Eh. Uyuwo uyu agara aripo, eh. aiwa ndiye anenge atotanga. Saka mai ava vanozenge vachipfekwa nemweya wechifinhu. Mweya wechifinhu wokuti haachanzwa kuda murume. Apedzerwa nemweya uya wekuhope. Nemurume uya wekuhope ndiye amupedzera. Saka mweya iwoyo kuti uya achizokwanisa kuda zveuyu murume pabonde haachadi. Haachatodi bonde zvachose. Saka mumba munogona kutogarisana muri baba namai asi bonde riri kunetsa. Makadzima moto. Moto unenge wakadzima. Saka zvinozoitika manje kuti misha iyi izoparara. Baba vakaona kuti a ah, inini mai ava kuti ndivabate vari kuramba kuti ndidii vari kuramba uyu mukadzi kuti ataurire murume kuti pane murume wandatorota njirana naye panapa hazvitauriki ndatopedza kare hazvitauriki saka zvaramba kutaurika kudaro panozobuda nhau yekuti murume kana aine zvekwakewo zvinomuchengeta anokwanisa kurota hope Kurota hope dzaanoita anogona kutorota hope achitoona iwe uchitoshandiswa. Anogona kuzokuvhunza kuti ko iwe ndaona uchirota uchiita kunge munhu anga achirara nemurume. Ichokwadi here? Saka uye akazongoti hongu, murume anobva aziva kuti oh, Inini panapa saka pangu hapana changu. Tiri pabarika. Saka kana angoti tiri pabarika murume atoone anza iyoyo. Kuzogarisana kwevaviri ava kwakutonetsa. Kunze kwekuti vatowirirana kuti tiripedze. Ichokwadi. Kwakutonetsa. Saka kana vachinge vatotanga kutonetsana kudaro, murume akutotanga kutonetsa. Murume atotanga kutonetsa kuti vachawirirana zvakutonetsa, kuti vachagarisana zvakunetsa, kusvikira murume atsvagazve mumwe munhu waanotodanana naye kunze. Kana achinge ona munhu waanodanana naye kunze, akangobvumirwa chete akadairwa, murume akutoita zvekunze, imba yasinei nayo. Saka ndipo paye patinezenge takuona murume ane mukadzi akanaka naka akunzi ko akasiya mukadzi akanaka ya ichokwadi small house ine one room ichokwadi akasiya imba ichokwadi hombe ndio rimwe Ndo- ndo rimwe redambudziko Bviro, bviro, hombe bviro. irori sekuriri Eh. Eh. Ndikuti zvazvinoita ndezvokuti uyu kana achinge atongoerara neuyu haachadi haachadi sekenzi neuyu Oh, eh. mazviona saka panenge patopinda dambudziko mumba matopinda dambudziko Kana mukadzi anga asingazvizivi ndo zvaari dambudziko akufanira kutotanga kutozvitsvaga kuti chii chiri kukonzeresa. Chaita kuti nditizwe nemurume. Kana murume anga asingazivi ndo zvazviri akutotanga kutozviona kuti chaita kuti nditizwe nemukadzi chii. Asi unenge wagara uine nhaurwa dzako nekuti unenge wagara uchitozviziva kumadreams kuti ndine zvandosangana Asi nazvo usina waunotaura asi naye. usina waunotaura naye. Ndiwo mamiriro azvinoita. Munhu aziva dambudziko rake mukomana musikana ane masymptoms maataura hatingaadzokorore nekuda kwenguva asi manje anobatsirwa sei munhu iyeye kuti abve padambudziko irori zvachose ave neupenyu hwakanaka nokuti mataura zvine rinoramba riri dzinza ka zvichiteedza tete vakanga vasingaroorwe baba vamukuru vanga vasingaroorewo zvakuramba zvichiteedza madzinza zvinokamurwa sei Sekuru kukamura kunoitwa mhepo dzengozi dzevagariri idzodzi e, ndisingasanganisi nhaurwa yacho kuti isangane nenhaurwa yechikwambo E, mhepo yengozi kazhinji zhinji ini, ini ndiri murapi sekuru e, e, mhepo yengozi iyoyi tinoti vanasikana kazhinji kana achinge auya akapinda mudare mhepo yatsanangura mhepo iyoyo kuiona kwayo anofanira anga achiudzwa kuti panodiwa mbudzi tema chiri chinhongo podiwa jira reretso jira reretso reuvhimi Podiwa ufu hwemhunga kana hwemapfunde, podiwa mufushwa womunyemba, podiwa fodya, podiwa bakatwa, zvipoto, zvindiro, kapu, tumagumbeze, tuhembe, tubhutsu, vanhu mopinda musango naye. Mapinda musango maakunovaka musasa kana kuti musha. Musha unovakwamo ndewemusasa wokutema miti moita musasa. Musasa iwoyo ndo mamuchapa mweya uya wemurume kuti iyi ndo imba yako iyi semurapi ndo imba yako ino ndopatakuvakira musha wako pano. Mweya uya unobviswa pamwanasikana woiswa pambudzi. Kana waiswa pambudzi, mbudzi ichasiiwa iri mumba mayo nendiro dzese dziya nezvese zvese zviya zvamamutengera mosiya zvirimo. Jira reretso bakatwa rinoroverwa pasi. Jira reretso rokwidzwa pamusoro pebakatwa. Pachakushwa ufu zvikadanga ari musena, ufu hwemhunga huno ufu hwemhunga kana kuti mapfunde hunomirira kuti pamwe mubva kure anga ari masena kana kuti anga ari muzezuru. Jira reretso rinoshanda ipapo, ndopanoshanda bute kuitira kuti vauyi vaya vanenge vachitsvaga mabasa anenge ari muvhimi anenge ari mushavi ndiwo zvinomirira jira reretso kuti wakafa uri mushavi wakanga uri mushavi we bakatwa rako iro reuvhimi jira rako iro reuvhimi tomuisira pochikumbirirwa zvizere maringe nemutupo une dzinza remwana uyu tinhasi uno mweya wanga wakaiswa apa taubvisa takuisa apa mweya iwoyo unotodavira kubva Ko kana mamusingazive eh, chidao kana mutupo wemunhu uyo akafa uyo akaiswa pamukadzi Chidau chemunhu akafa hatichinei nacho takuchema nemudzimu wemwana uyu wakakumbirirwa kuti ubvume kuti mwana uyu agadzikwe mhepo. Oh, ndokunounlockwa. Ndokunounlockwa ikoko. Right. Yeah. Saka kana zvadaro panongotobikwa tusadza nemufushwa womunyemba uya rinosiwa riri mupoto. Mufushwa womunyemba nemushonga zvichasanganiswa zvichapuwa mbudzi. Mbudzi iyi ichatoputiswa mushonga wekuti Pave nemubvumira wekuti ngozi yabvuma kubva pamwana uyu kuti iinde pambudzi apa. Mbudzi iyi ikaputa inofanira kuhotsira. Mbudzi iyi inofanira kudya futi mufushwa wemunyemba uyu kuratidza kuti zvadavira. Ikasadya imwe dzimwe dzinototiza sekutiza musango kana kutozowanika zvachose eh. Saka kana ichinge yabvumira mbudzi munotoisiya irimo mumba mayo imomo nezvinhu izvozvo. Izvi zvinoitirwei sekuru kuti kune munhuzve achauya vekunhonga vanoda zvekunhonga vanofarira zvinhu zvekunhonga wachati ndazviwanira mbudzi yangu zvikadai inongobuda mumba mayo yonofura yasanganawo nemunhu ari kufudza mbudzi dzakewo iyo mbudzi iyi yasanganawo nedzimwe yatopinda imomo yakutoenda kumusha ngozi yakutonogara mumusha uko Mazviona manje. Vanhu vanotrusta mbudzi nhema. Mbudzi nhema sekuru dzekuti dzinee dzatandirwa. Isu tinotoziva kuti kana ikange yatandirwa mweya ukaiswa pambudzi kune vanoda zvekunhonga vachanhonga mweya uyu. Watobva mumusha umu. Watoendawo kwevamwe. Nekuda zvinhu. Saka muchiona vakuru vakudhara vakatakakura tichidzidziswa kuti tisanhonge zvinhu zvemusango. Tisanhonge tumachira, tisanhonge kana zvikwama, tisanhonge kana mapanga, tisanhonge kana ndiro, tisanhonge kana poto tichiya nazvo kumba. Kana ngoti ndasangana nehuku iyi, kuinhonga woenda nayo kumba, dzine dzatandira. Kana kuti ndasangana nembudzi iyi yazongosangana nedzedu, usingazivi kuti yabve ndeyekwani, panonetsa nekuti mune matoisa mumweya wengozi mumusha. Ndiwo madzingiro anoitwa mweya yevaranda. Zvino procedure yamataura inoitwa kumwanakomana here nemusikana? Inoitwa kumwanakomana, inoitwa kumwanasikana zvakangofanana. Zvakangofanana. Ndiwo mafambisirwo azvinoitwa. Uyewo chizogezwa tirimo musango imomo. Agezwa taakubva ikoko haticheuki tese. Taakunanga kumba. Yaye kwaRoti muBhaibheri. Ehe. Ano kucheuka. Hapana kucheuka. Ko kana ndakuona kuti mbudzi iri kunditeera. Aiwa haimboteera. Iyo inotosara iri inokuratidza kuti ndo pamusha pai zvabvumiwa. Zvatendwa kuti aiwa zvadavirwa. Inotosara iripo. Eh. Hamuchatodzokiko unotomuudza kuti sango irori usatotambireko. Haudzokipo, haudini. Eh. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Vateereri, ndiri muchirongwa chatiri kukurukura tsika nemagariro evanhu akanangana neugaro hwemwanasikana nemwanakomana vari kutadziswa kuita dzimba nekuda kwemhepo dzinosundirwa nevapenyu dzichisundirwa nevakafa.